Chakuyamba ndapasa moni kana pana ufumu tiyambo kwasana tiyambo chita ntchito. Chekutanga ndisati ndafambira mberi nehurongwa hwebasa rangu ndinoda kutanga ndakwazisana nachangamire kana varipo tisati taendera mberi nebasa ndinoti kazivai changamire. Kazivai. Makandiriko sekuru vangu. Ah, ndodekara mupwere. Vari tana twana. Dzakadini pwere dzemumusha? Dzakangodaro daro, vamwe vanonovarawo, vamwe vachifambawo. Chabwino. Ukaona mundu anovenga dzina kuti Tasvu ndifiti. Hanzi kana mugere muguta renyu makaona munhu anovenga munhu anonzi Tasvu kana munhu anovenga kupinda mumatare asekuru Tasvu muroyi. Mumbavara. Munorinzwa here dare rangu? Tinozvinzwa sekuru. Kana munhu pari pechinja wadabata uzidzimuka chani. Ko kana munhu usiri muroyi usina chakaipa chaukabata unotyeiko kupinda mumatare anopindwa nevamwe? Ichokwadi sekuru. Chokwadi sekuru. Apa kudzidzimuka chati kwatana ndongoneka chani. Kuzeza chati kwatara hunge une kachurike. Mumbafara. Munorinzwa shoko? Razvino yamandichemera chito chani. Nzvimbo ino yamandidana kuti ndiuyemo inonzii nzvimbo ino? Chakuyamba ndofuna iwe mfumu uramuke ucheze na mbumba dzako ndiwandichemera ukamaliza pasapita mmozi pamkowa pano acheze Chekutanga ndiyambe ntchito ndichakumbira changamire musimuke motaurawo mashoko ekundidana kwamakandiita muno mudunhu menyu. Kana mapedza ndinozokumbira mumwe chete wemhuri anomira sababa wemhuri agotsinhirawo pashure penyu changamire kutaura mashoko ekundidana kwamakandiita muno musha menyu ndikwanise kuenderera mberi nematare. Zvakanaka. Ndinokutendai. Eh, semunhu ugere nevana mumhuri muno unosvikirwa zvine mashoko ose muno mama vamakovere ndakaona vana vasvika vachiti vane dambudziko ravo pamba pavo ndikati zvino mama afunga kuti tidini ko nhai vana vangu vakati ivo tanga tafunga kuti tifunge ane semhuri tionesane zvepamusha pedu tigadzirise ndikati haiyoyo nyaya haisi nyaya yakanyanya kukosha kwendiri ndoziva kana mhuri dzichirarama pane zvimwe zvinoraramika mukati memhuri zvakati wandei zvakati siyane siyane ndinokutenderai ndinokupai gwaro rekuti muinde kwemunofanira kuinda kwemunohwisisai kuti munoda kuinda mouya kana mandowana zvimwe zvinokubatsirai mouya mobatsirwa neni nde ndiripo asi chendinokurudzira vana vangu kana mauya padambudziko renyu handidi mhirizhonga ndoda kuti mupedze dambudziko renyu zvakanaka nyangwe mukadana sekuru nyangwe mukadana maprofita mukaungana semhuri yenyu mochionesana nevavanenge vauya kukubatsirai ivavo iniwo kana zvichiita kuti ndivepo mondidana saka maona ndagona kususuidzwa ndikasvika pano ndinokutambirai sekuru zvakanyanya kunaka saka ndo musati manogara pasi Eh, tinoda kuziva kuti imi ndimi ani mudunhu rino? Ini ndini headman Makovere. Tinotenda headman Makovere. Eh, haikona chief, headman Makovere ndiri pasi pa chief. Headman Makovere. Under chief ani? Chief Nemauzhe. Chief Nemauzhe. Mambo Nemauzhe. Tinotenda. Ehe. Tinokutendai vaheadman. Isai maoko vaheadman eh, tinotenda zvikuru negwara renyu ramakafamba naro eh, mhuri yekwamudzengi ndizvo eh, ndinodavira kuti mashoko ataurwa naheadman pano maanzwa Headman vanoti ndakagamuchira kuchema kwenyu kuti muri mhuri yararama kwenguva yakareba muri munhamo nematambudziko. Makanochema kuna headman sababa vemusha kuti vaheadman tinokumbira kukuzivisai uye mutipewo mukana kana muchititendera kuti tidane chiremba apinde mukati memusha wedu. Chiremba atigadzirisire pose pakaminama. Chiremba vatibatsire tigone kurarama zvakanaka. Ndinodavira headman vakakupindurai mashoko ekuti ndinokutenderai, vakakunyorerai rugwaro runova rugwaro rwamakauya narwo mudare raTateguru Tasvu muchikoka Tateguru Tasvu kuti vapinde muno musha menyu. Mhirizhonga yakabvira kurambwa naheadman Tateguru Tasvu vasati vadini vapinda mumusha menyu. Napo tichangokukumbirai kuti basa renyu rese rekubatsirwa ngariitwe munzira dzakanaka pasina mhirizhonga, pasina mabopoto nemakakava. Chete kudaro tichakumbirawo baba vemhuri yekwaMudzengi mosimuka motsinhirawo mashoko enyu mushure memashoko aheadman tateguru vatore mukana. Ndinosumuka ndichitsigira mashoko awa. Iye ndini baba vemhuri yekwaMudzengi, mukuru waiva mberi kwedu wakatisiya. Zvino ini ndini mutevedzeri wemhuri yose. Chendinokumbira kumhuri yokwaMudzengi pabasa rakashandiwa ndingati ibasa Mwari unosarudza munhu nyange wanga uri mukuru uri unotogwa pakati penyu womusingafungidziri nyange ari muduku unenge akaonekwa ari mudumbu kuzani kwambo vako sezvakaita vanga vasingozi kungava nei nokuhotungamidza chikomana chiduku unotitungamirira nanhasi kose toona kuti tinotungamirigwa zvakanaka kana nematambudziko kana nezhara inongondoperera zvepari yemuduku saka ndinozvitenda izvozvo ini kuti ibasa guru ringe rakaita una Mwari. Hanzi muri kuona chirongo changu chandaisa apa ichi. Hanzi zvachaita chirongo ichi zvachiri kuita baba vemusha vachipedza kutaura ichi. Hanzi zvachiri kuita ndo zvandaida kuti chiite. Hanzi mwana mukaka mururi. Hanzi hati muri kuona kuti mugate muri kupfuta moto. Vana vachora tsotso dziri bemururi. Vana vanhonga tsotso dzisina moto. Imi wana. Pamaika tsotso mukari mukari na moto. Nhai vana pamatyora tsotso dzenyu muchiisa mugato maiva nemoto here? Iyi nkani ikusakisa kuti zvinhu zvanyu zvisina zvimari. Ukuona wira pasha daima. Muri kuona uyu mukomana akamira apa uyu? Ukuona rapasha daima. Hanzi muri kuona here mukomana akamira apa uyu? Rero ndomuti paiva musha. Ndiye wamunoti baba womusha here? Zungura uyangane kuti muti. Tenderera utarise kumuti uku. Madhara. Eh. Zungura uyangane chimutengo ichi. Tendererai mutarise muti uyu. Yakadai so. Chapi una vakadzi vangasi? Une vakadzi vanganiwe? Iye zvino ini ndinoti ndomukadzi umwe wendinaye uno. Ko aichitwa pesai pakure pakupepere niyani? Hanzi anonzi pedzisai mumhuri mako ndiani? Mati uri pano. Iwe ndiwe pedzisai. Hanzi iwe ndiwe pedzisai here? Iwe ndiwe dzidzisai. Ko dzidzisai ndiye upi apa? Aripo. Aripo. Chabwino. Zungura uyangane kuno. Hanzi tenderera utarise kuno. Dzidzisai. Iye uda kubora sidhani here? Wakambouya kumatare kwangu kuHarare here? Ini. Eh. Eh. Iwe iwe Jetro ndiani? Hanzi Jetro ndiani? Ndiye akamira. Ndini ndakamira pano. Chabwino. Uyu ana usopo chena ndiani? Hanzi uyu ane ndebvu chena uyo ndiani uyu? Kamuka. Sumuka iwe une ndebvu chena. Mambotaura dzidzisai. Eh, sumuka. Iwe ndikayangana ukakwira mumakomo, ndikayangana ukakwira mumakomo, wayangana chani? Hayi, ndiri kukuona paupenyu hwako uchirarama iwe, ndiri kuona waikwira mumakomo, muchikwira mumakomo waitsvakei? Handina kumbovhima kunze kwekuenda kumasowo kunonamata ndowandakwira. Upinda kavhevheri kapembera. Hanzi unokwira mumakomo mandiri kuona uchifamba mumakomo uri kufambira kunamata here? Ndo makwirira ande ndaita mugomo ndiye ndichinda kunonamata. Ko ndikayangana uri kukwata uri kukwatura kwatura pandu pachitwa eh, pana ukodzi wa wa wakoro tangoranyi. Hayi, ndiri kuona uchikwatura kwatura, ndiri kuona uchikwira mumakomo uchikokora kokora panzvimbo dzinoiweterwa nemakudo. Chii chiri kumboitika? Ah, ini pachanga handina kumbonotora izvi. Uratenga chani? Asi kuti kana zviri zvokungozondosvitsana tichingova mazuva ataivawo majaya tiri mumabhawa umu taimwa zvinhu zvaingouya tichikurudzirana zvokungomwa izvo zvemakudo. Waimwa chani? Hanzi wainwa chiko? Zvaisanganiswa nezvamakudo izvozvo. Ururunamiridzo! Hanzi tainwa zvaisanganiswa nezvamataura zvemakudo izvi. Uyo ngani yake uyo. Wewe uchimbocheza. Ndokuti uyo ngani anobatira ngani ambobobo ngani agondoturuka. Hanzi pagirazi rangu ndiri kubatira nhau yegondo waturuka mubobobo kunwa mutundo wegudo ukasanganiswa nemushonga wemubobobo. Nhasi unoyo vanasikana mukati memusha vanorarama vachichema nekubobiwa. Nhasi uno mutundo wegudo waukanwiswa ukasangana nemushonga wemubobobo ndounokumutsa uchinyenga vanasikana mukati memusha. Matare evanasikana haasichamira manake mukati memusha umu nekunyengwa nemubobobo wako wakabata kuburikidza nemutundo wegudo wainwa iwe. Wamba fara. Wanizwa here shoko rangu? Nezuro wakapinda pagirazi here? Hayi, wakati imwe hamupindi pagirazi. Asi iwe ndikayangana ndodo yangu yatapata pano ida kupata. Ndakacherechedza patsvimbo yangu yematare yandakabata pano yakakubata huro Una iwe. makani uripi? Une nharo here kana kuti hauna? Haa izvi ini handigutsikani nazvo. Una makani? Une nharo. Handigutsikani nazvo. Ndatora makani here? Hanzi une, une nharo here? Hatizvo handigutsikani nazvo. Iwe rapazi Jatro. Jetro. Nkani yako udabwera kare kare sigadi nkani yako idamalira kuti iwe zvinhu zvako zvakuipa zvimari mhamvu mbumba zikari bwino ndizvo rini. Eh, wakauya kudare kwangu kuHarare ndakaita dare rako iwe ndakakubata huroyi iwe kubvira pakubata mishonga yakaipa yawaishandisa kubva uchiri jaya uchakura nhasi mishonga yaiva nemhiko ndoyakapanduka mishonga yakukonzesa nhamo nematambudziko mumhuri dzako dare rako ndimo here umu Imo ndakavuya ndabva ikoko mukati inda undopa vapise ndikavuya ndikavavudza zvose ndikavapa zvose izvozvo ivava mumavoko mavo vari pano vandakapa Udapasa chani? Eh, vakomana Vari pane pano. vakapiwa here mishonga Vari pano vose. Ramukani, ramukani. Sumukai tone vana vakapiwa Sumukai. vacho. Udapasa chani? Makapiwa chiimi Hapana munhu wavakapa chinhu. Udapa uponi rapazi. Eh, Jetro ukapa vana vapa Kubva zvamakabva kudare ndopari kutaurwa muna wamakapa chinhu. Ndakabva kudare Eh. ndabvako ndikavuya ndikavapa kuti zvinhu zvabakwa ndezvizvi tiri pamusangano ndikapa vakaenda vakomana ava vakatorana navamwe vanga vadobva kujoni vakaenda nazvo kugomo uyo haana kovuyavo umwe mwana wangu ko wakaramba kuvuya kana kuvuya kumusangano haana kuvuya vakaramba. Apa yangana. Vanhu vari kuda pasa uri kuwapasa. Chitarira uone vanhu vauri kuti wakavapa zvinhu zvako hauna kuvapa. Ndakavapa kuramba pane izvi. Vose hakuna wakavuya ndavavudza vose vanotoziva kuti takaisa vanotoziva vose nokumusha. Vari bekuya? Havana kuuya pamukaudza uya ndikupei. Ava vakavuya kuvapa kudoenda nazvo ini ndaidova kumba kacho ndaitondopisa tsoka gomo. Iwe taura chonzi gorosi. Makapiwa zvinhu makanopisa gomo here? Voga. Nyaya yavari kutaura ava vakabatwa uroyi hwavo kuchechi. Saka vabatwa uroyi hwavo kuchechi, zvimwe zvacho vakabudisa kuvavhangeri vekuchechi, asi zvimwe havana. Tiri kutaura zvekuzobatwa uroyi nasekuru, zvekuzobatwa uroyi nasekuru. Eh, vanga vatobva kumusangano zvichireva kuti pavakabatwa uroyi vanga vasina vakasara neuroyi hwavo. Handina chandaka. Saka tabva kwasekuru hapana chavati vabudisa. Kumwe kwavo ndikupona muzukuru. Hanzi kumba kwako ndekupi? Ndo pano. Oh, ndo pano. Ndo pano ndo musha wangu wose uyu. Vana vose vose dzimba dzose idzi ndinangobva vari vaduku kusvika pavari pano ndikati mutaputa vachitama vachienda kwavanoenda hapana kana imba yavo ndedzangu dzose navana navakadzi vavo ndinawo ini baba ndinochengeta muno navazukuru ndakati musaenda navo vanochengeta ndagwara chendoda kunamata. Imwe atsikana ndikuti mukafarisa madzi chose usite murapacho. Vasikana nzete munobhoilisa mvura toti timubvise uroyi mukomana. Kuna kumusanzisa. Kara timbocheza dzina mukara. Hanzi gara apa timbotaura mamwe matare. Tokarapa. Eh kara, mara kara. Gara hako bongo ukagara. Kara pasi ara pachi ngara yanga. Vakomana gara yenyu pasi dare. Uyo makani ngara mungu. Eh uyo wenharo ngasimuke mutundo gudo. Reva tipe makwara urapata. Hanzi taura tinzwe mushonga wakabata. Haa, izvo ndezvakare ndijai zvekuti handichahaya handina chandichangambotsana pamusoro pazvo asi kuziva kuti ndakatozviparadza pandakapinda chechi handina kuzoshanda nechinhu chinonzi mushonga. Apa ndikayangana mukodzwa watika meso yakupedza rini? Ukupedza here? Ndakacherechedza iwewe muzukuru pamishonga yako yawainwa iwe mishonga yemubobobo ikasanganiswa nemutundo wegudo kuti ukwanise kuboba vana. Mishonga iyoyo yapinda mutsinga ropa nenyama dzako nazvino yakukanganisa maziso. Maziso hachaona ka. Ukuona? Uri kuona here nemaziso aya? Haa, izvozvo handivoni. Izvi unozwa kutavira zvokuti waone kutavira. Zvekuti hauone uri kuzvidavira uri kuzvibvuma asi zvekuti wakabata mushonga wemutundo wegudo wekubobesa vana uri kuzviramba. Ini ndaa ndakatotarisira kuti ndizive kuti chakaitisa kuti maziso angu chii vengi here kana kuti chii. Ndozvandiri kutokuudza kuti kani yamankwara udapata ndokani itasokoneza kuti rero uchite bofu. Chakauraya maziso yako inhau yemishonga yako yawakabata yemutundo wegudo nebobobo. Haa, zvino kana iri yekuodha yebobobo ini handina kumbobata mishonga. Ine udambocheza naine? Hanzi wakambotaura neni here? Haa, vanavo ndo vakauya ikoko zviva vakauya kwamuri. Kureva wewe. Hanzi ndikubvira iwewe kuti ndakambotaura newe here? Kuonana izvozvo. Izvozvo ndaona tari kuti kuona rini. Saka ndaziva sei kuti uri bofu hauone? Munondiona ndichingobatiswa nevamwe. Wada? Handindondoseziwa nevamwe vanhu. Imwe arapachi. Vazukuru mose muri kubva. Akambokwira pana bambo ramuka kufamba. Panambouya pandauya panambo uya ambosimuka achifamba here? Akagara pari ayi. Anga akagara pari ka? Inkani ukaita maswera ikuzvimbira. Vadarega kupitisa paspecho dzuro adakuita tsitsi ine chitwa tatu. Hanzi nhau iyi wakaita zvekutamba inokuzvimbira. Vakarega kukupindisa pagirazi nezuro vakakuitira tsitsi nekuti wachemberesa. Ini ndinonzi Tasvu ndinokujambisa tsvimbo mhanyi mhanyi sokaswera uchifukura uchikonofora pasi. Bvunza anzako ako dzuro daraira dani. Bvunza vamwe vako nezuro kuti vakadokerwa nekunze vachikonofora pasi zvinonakidza here? Mkodzi udama urive. Mutundo wegudo ukanwa here kana kuti hauna? Haa, pandakaenda kuchechi ndoti zvakapera kwandiri. Iwe mbora makomba. Ndikureva kuti mkodzi udama urive. Hanzi nasekuru pindura mubvunzo wandiri kubvunza wakanwa here mutundo wegudo kana kuti hauna? Ndopa mufundisi wedhachi pano ndotaura vana. Seri ndisenda namata izvo takapedza. Hanzi mutumbi wegudo wakanwa here kana kuti hauna? Zvakatopfuura. Iwe uyo ari kuseri ndiani? Zakaria here ndiani? Iwe uri kuseri we ndiwe Zakaria here we? Kwera apo, kwera. Hanzi uya muground. Apa ndikayangana shofe yake ndikayangana kutamangana na sipeje yanga. Ate pa kutamanga tsika pa kuchema maziko. Ate ndikayangana tawe na simaira ngachoka ramuka shofe yake onde. Zvakanaka. Hanzi nasekuru iko zvino ndikuda kutaura nhau iri kubuda pagirazi rangu. Pagirazi rangu pari kubuda nhau yaTariro. Tariro naSimaire. Nhau iyi munoiziva here mukati memusha? Shofe yake onde vai. Zvakanaka. Hanzi anonzi Tariro aripo here panapa? Ngaramuke. Ngasimuka uye mudariro. Vana vangu vanun'una ava isasina bambo masiza isa bambo anasendisa bambo gaurani Wati mira apo unatsotaura apo. Enda apo utaure zvakanaka. Hatina kunzwisisa ungochiti hamuna bambo makadii? Iwe konkani bambo bambo ndieni mukoma konkani yaweti yakudo mukuita tani naye. Hanzi ko nhau yeweti yegudo muri kuita sei nayo iri kunwiwa nevamwe aka? aa bodo hati ndingagwisa here Chosa chosa chimbo. Bvisa yetu matatu. Oh, hayi handigwisi ini ndaenda pasi dzose mara ini musazokuta mani oy shere zveikose mabhuku anouya pangapo ana ose munomo muno kupi kuakarahwa kupi vanouya Vachita tani. Vanouya vachiita sei? pachena Vanouya vachita tani. Vanouya vachiita sei? wada zvada zvanogwara kwarusooneka ngodayo makuseni Iwe una makona here akutandarisa? Hanzi une makona here ekurapisa iwe? Haligari makona. Halizibhabhari nyika. Ndokuti chaiyo ndakaisa vana vanouya Mr. Simon, Mr. Ndauya Mr. Mr. Chimuronza. Apa ndikayangana nkani yanda chera nkani yatariro pana nkani yakuipa mashi tovea ndasvika vantu kufiriseri. Saka nkani ifuna kuti ikonzero iramuke. Tariro hanzi simuka. Hanzi pane nhau yandiri kuverenga iri kubuda pagirazi rangu. Inova nhau yakaitika mukati memusha. Unoona mwana anonzi Tariro. Nhasi vanhu vanomuti muroyi akabata akaromba. Asi dare rangu nhasi riri kundiudza kuti pane kunetsana kwakaitika pakati paTariro naSimaire. Simaire anonotora mhiko dzake dzevhu repamakuva akanogadzira zvaakanogadzira aine chinangwa chekuda kukanganisa Tariro. Tariro akazviona. Dare iri munoriziva here mukati memusha wenyu? Apurako. Apa ndikayangana iwe nabashi tariro chera chakaita pakani. Ndini vose ava. Anga patero familia zake. Chidzoka kunogara Kwai ndamwa zviya. Ungandamwa pa. Saka chidzoka kunogara.